Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids apo tinodzidzisana mutauro wedu weChishona, tichidzidzisana zvakare nzvimbo dzinonakidza nedzimwe nyaya dzinonakidza. Vanombuya vangofunga kuti ah, mazuva ese ndinongokuudzai ngano, ndigokuudzai kuti kunzvimbo dzinonakidza kwandimbotaurawo nezveupenyu hwangu hunonakidza. Inini ka mungangofunga kuti sei ambuya ava vachingotaura nezvekunzvimbo dzekuZimbabwe nenyika dzekuZimbabwe nechii. Nhasi ndamboti ndikuudzei kuti ini ndinani chaiye chaiye. Inini ka ndakazvarirwa kunzvimbo inonzi kwaMuda, kumapurazi. Baba vangu vaive vari murimi, vaive nepurazi. Zvakare inini ndakazvarwa muimba yaive nevana 17, 17. Pavana ivava ka tina namai vatatu vakasiyana siyana. Ini ndakakurira kumusha ndichinakidzwa chaizvo. Ndairima, ndaisakura, ndaituta mvura, ndaisuka ndiro, ndaibika mukicheni, ndaiita zvese, mabasa ese anoitwa pamusha ndinoagona ini. Kungoti zvino ndakungogara ngokuchirungu kwandongotambarara zvangu saizvozvi izvi, ndakangoti mutambara keda hangu. Ndakakura, vane vomba medu takakura tikadzidza, tikaita mabasa akasiyana siyana. Ini ndikasvika kuita basa roudzidzisi, ndaidzidzisa kai, ndikadzidzisa, ndikashanda kumahofisi mahombe hombe. Ndakatombosalutwa zvandiri panapa, musandione ndakadai, ndichinzi shefu kuZimbabwe ikoko. Ndikaguma ndakutungamirira nematraining center aiita zvinhu zvevana vakomana nevasikana vakanga vasina kunyatsobudirira zvakare muchikoro, asi tichida kuti tikwanise kuvayamura kuti vagokwanisa kurarama mukati meupenyu hwavo. Saka ndo training center yandaishanda inini, yandaive ndakati ndichitungamirira. Ende upenyu hwangu ndiri kuZimbabwe, aiwa, hapana chimwe chinhu chandomboti ndinoti ndakashorekana nepamusoro pawo. Aiwa, hapana. Ndikawandikwa, ndikaita vana vangu vatatu. Iko zvino mozoti ndevazukuru vangai? Aya mheno kana paine angangogisa. Ndine vazukuru mapfumbamwe zvandiripo pano, vazukuru vanove vana vangu chaivo, Mungazvibvuma? Kokuzoti vana vevana vandakadzidzisa, atomatutuka hobhu. Ini upenyu hwangu ka ndakagara upenyu hwokuti ndaingogara ndichishanda. Ndinobhilivha, I've got this belief in me yandakadzidziswa namai angu nababa vangu tichikura, kuti muupenyu kuti ubudirire unofanirwa kugona kushandisa maoko ako. Maoko nepfungwa zvinofanirwa kushanda. Ukasashandisa maoko nepfungwa, unoita mbavha, unoita rombe, unoita chii. Asi kana uchishandisa maoko ako nepfungwa dzako, unobudirira pane zvakawanda chaizvo. Saka inini hangu ka, ehe, ndozviziva handisi millionaire ini, aa, asi aiwa, handichemi, handitamburi. Kuti hanzi kuti ndine nhamo, aiwa, handidi kunyepa ka, ndee ndatonyepa kana kushora vabereki vangu kuti havana kundiitira zvimwe zvinhu. Chichaivanga ndingavashorera? Instead indinotovakudza kuti vabereki vangu ka vakaita zvakanaka, vakandidzidzisa zvinhu zvakawanda mukati meupenyu hwangu. Zvakare vakandikurudzira kuti ndisava mudzimai anongoteerera mumashure, asi ndive mudzimai vatoti pachirungu ari proactive. I'm a very proactive woman in life. Ndoda kuita zvinhu zvakabudirira ini, ende zvo ndinofarira kana zvinhu zvichibuda zvakanaka, ende ndinofarira kana zvinhu zvichiita zvinofadza, zvinoita zvidzidzise vamwe. Ndinofarira zvakare kushare information yandinoziva nevamwe vanhu. Ndakadzidza ndikaita madhigiri angu akawanda, ndotone mamasters nemamasters zvandiripo panapa. Musangondionera, handisi wekuonera pasi ba. Haa, takambonakidzwa. Iye zvino, haa, iye zvino, haa, tangogara tangomutambara kede, tiri muno hedu, takungodya mari yehurumende yepenjeni. Asi penjeni yacho penjeni yatakashandira, haisi penjeni yekungopiwa takangogara, ipenjeni yatakashandira. Saka vazukuru vangu, muupenyu hwenyu pamuri kukura, ndinokukurudzirai kuti isai effort in everything you do. Itai kuti mukwanise kubudirira mukati meupenyu. Hi Gareth. Muri kuona ndokamwe kamuzukuru kangu kamurungu ako kari kutopfuura hako kachitoti, "Hello gogo." Agogo akatogara zvavo panze, vari pamushana vachitoita vhidhiyo inei. Saka vazukuru vangu ka, shingai mukati meupenyu, sokuti zvinobatsira muupenyu hunoenda mberi. Mukagarira maoko, mukagarira pfungwa, ndiri kukuudza izvozvi, pamunozokura kusvika pazera rangu, aa, mune muri vanhu vanotambura. Asi mukashandisa maoko enyu nepfungwa dzenyu muchiri vadiki, muchaona kuti muchabudirira mukati meupenyu hwenyu. Ndosvoko randinokusiyirai nhasi. Muve nenguva yakanaka, vazukuru vangu. Mufunge ndinokudai chaizvo. Ndichapota ndichikudze kana muchinyatsoda kuti ndigokudzai mareal life stories in more depth, ndogona kukuudzai. E, nhasi ndangokuti nyebu, kungokunyebudzai kuti muzive kuti a ambuya vedu ndevekuMashisa, ndokwavakazvarirwa, vakakurira kumapurazi kwaMuda, vakanodzidza kuchikoro chekwaMuda chemumapurazi. Handambofundira muchirungu ini, asi honai pandava, hapana chandisina. Zvese zvandinoda mukati meupenyu hwangu ndinazvo, hapana chandinomboshora. Asi kuti chandinongoita kurumbidza vabereki vangu, kuti vabereki vangu vakaita havo zvakanaka, vakandidzidzisa. Kunyange nevana vangu ndakazogonawo kudzidzisa. Saka mufambe, musare zvakanaka, vazukuru vangu. Muve nenguva yakanaka. Tichasanganazve mumwe mamaprograms tichiita nyaya dzedu dzengano kana dzekushanyira nzvimbo dzakanaka-naka muZimbabwe, ndichikuudzai. Nyangwe mukada dzekushanya dzimwe nzvimbo dziri kunze kwenyika, sokuti ambuya venyu vano vakafamba kupi kwandisina kuenda, kuna Denmark, kuna Germany, muAfrica mese, kupi. Aiwa, ndakafamba ini, handiudzwi nemunhu ini. Ndiani anondiudza kuti kupi? Ah, akangoti chakati kwarakwara, ndoti a pakati ndinopaziva. Asi zvese ndakakwanisa kuti ndizviite pamusana pekuti ndakaa ndakadzidza, ndikakwanisa kuita basa riri pamusoro raindiitisa kuti ndikwanise kufamba ndichiona nzvimbo idzodzo. Saka vazukuru vangu, shingirirai nokudzidza, sokuti mangwana zvichakubatsirai. Alright, vazukuru vangu, uve nenguva yakanaka. Goodbye, I love you always.